Ndiri murume ane makore 40, ndakazvarirwa kwaMurewa. Zvadaro ndakazoenda kuguta reHarare ndokuwana basa as a garden boy. Pamba apa paiva nemunhukadzi chete, takagara hedu pamba apa. Saka mukubuda umu ndakasanganawo nasahwira wangu anova ndiye akandifurira kunotsvaga mari yemushonga. Ndakaendeswa kune vamwe chimweni ndokupiwa mushonga wekuti ndirare nekiti, uye ndaifanira kuuraya munhu kuti ndisimbise mari. Kiti ndiyo yaizondipa mari pese pandararira nayo, uye yaifanira kuita mimba yobara hafu munhu hafu kiti. Ndakadzokera kumba ndokusvika hangu. Handina kuda kupedza nguva, ndakabva ndauraya mhomzi yandaigara nayo, ndobva ndatuta zvinhu zvayo zvose nemutumbi wayo ndakananga kune rimwe guta. Zvadaro ndakazodzokera kuna chimweni ndikanzi ndagona kuuraya, asi bhodhi yemukadzi uyu ndofanira kutenga kofini ndogeza chitunha nemushonga yavakandipa kuitira kuti chisaore, kureva kuti ndaizopotazve ndichirara nechitunha kadzi ichi pamwe nekiti iya kuitira kuti mari isazopera. Ndakaita zvose izvozvo, ndakaita mari, ndine zimba rangu, asi handibvumirwe kuroora okuzvara nekuti nditori nevana nekiti iyi, hafu kiti hafu munhu. Vakafanana neni, kumusha havazive kuti ndiripi izvozvo, vanoti ndakafa. Chandiwisa pano, kiti iyi yakuramba yozvara vana ava. Apa mukadzi uya chitunha chakatanga kuzvimba dumbu. Ndakaenda kuna chimweni vakati chitunha ichi chaane mimba. Zvinhu zvakandityisa, chitunha here vakomana? Hanzi ndo chichazvara, Mwari anotipa mari nemushonga, uye ndofanira kuzvigamuchira nekuti kwasara 3 weeks kuti chitunha chibare. Hama dzangu ini pachangu zvakundiremera. Ndafunga kuenda kuna mai vangu, asi kiti iri kuti toenda nevana vedu, uye chitunha chinoti ndiise kumashure toenda tese. Zvese izvi chimweni ari kuti ndozvazvinofanira kuita. Kusanganidzana nemaziso amai vangu, mishonga inobva yapera. Hapana chandisina, asi ndaremerwa ini. Vana vari kukura, vanogara mumba, mari ndinayo asi mufaro handina. Katsi yatokura hama dzangu, handisati hangu ndambofamba, asi zvandiremera ini. Hama dzangu, ndibatsireiwo kuti ndoita sei panyaya iyi.